Chakanyuka. Kurarama kwatoita mustreet zvinhu zvakaoma. Ende life iri hard. But hatikwanise kuti tizvitsanangure kana kuti muzvinzwisise sevanhu vanogara kudzimba. Ende zvine masituations kugara kwatoita mustreet. Ndezvipi zvikonzero zvitatu vanozouya kuno? Life situations akasiyana siyana kuma-explain akawandisa, but musevabereki munofanirwa kuziva kuti pane zvinhu zvakadai so pane zvinhu zvakadai so zvinokonzeresa, especially vazhinji vedu dzinenge dziri nherera. Kana kuti munhu akafirwa naamai asara nababa achigara nastepmother, kwoitawo vamwe vakazonakidzwa nemotera wavamwewo, sezva zvakaitawo umwe wedu uyu azoenda kumboya anga akanakirwawo nekugarawo chilife ichi nekuti aiona chii chinonge chimbonakidza kana kuri kunoku toda tomboyawo uzogara mukati chii chimbonakidza? Hapana chinonakidza mukugara mulife because zvinhu zvakaoma, tikutostrugula zvakaoma, but inowe kuti vanhu vakarambwa navabereki ava dzitori nherera vazhinji vacho.